Makadini kusuka muri ikoko indinoitwa Jesse Murawa. Nhasi toti tikurukure nyaya yeTrinity. Ndiri tikurukure nezvayo kuti chii chinomonzi Trinity, uyewo zvakare chadoti tibate pane imwe pati yechipiri change chizobata pamusoro pekuti bhaibheri rinoona sei identity yaMwari, kuti Mwari ndivana Mwari 3 here kana kuti angori Mwari mumwe chete. So ndopfungwa dzachitoti tibate mukati mezuva ranhasi. So tinoziva kuti iyi pfungwa iyi kandi nyaya yedobatinitsva inyaya inotishungurudza vanhu vazhinji. Inyaya inoda futi zvakare kuti tinge tiri vanhu vane pfungwa dzakavhurika uye vanhu vasina saidhi ravari kuzembera, vanongoda chete kudzidza takatarisa bhaibheri chete takatarisa kubhaibheri. So zvatichaita mukati mezuva ranhasi tinongoti iye zvinezvi chikamu chekutanga tinongoti tingotsanangura kuti chii chinonzi Trinity, uye futi zvakare todzokera futi kubhaibheri tozoona kuti tsanangudzo yatawana ukoko ndiyo here iri kusapotwa nebhaibheri. Ndopfungwa yedu tibate nezvayo. So tine zvimwe zvidzidzo zvatiri kuembesa zviri kumberi zvachange tichizoita zvine chekuita nechidzidzo ichochi cheTrinity, kuti Jesu amborani, mweya mutsvene chimbori chinyi, uye futi zvakare nezvimwe zvidzidzo zvachabata maringe neruponeso rwedu, nyaya yezano rekuponeswa kwevanhu nezvimwe zvidzidzo zviri kumberi zvakasiyana-siyana zvachabata. So nhasi sezvo ndatsanangura kuti musoro wedu nyaya unoti chii chinonzi Trinity uye timbori nawana Mwari wangani. So tese tinoziva kuti chidzidzo cheTrinity sekudzidziswa kwachinoitwa nemakristu mazhinji vanochitsanangura ivo vachiti Trinity zvinoreva kuti kuna Mwari Baba, kuna Mwari Mwanakomana, uye futi zvakare kuna Mwari Mweya Mutsvene. Vana Mwari wese ava vanomba Mwari mumwe chete. Saka zvinonzi kuna Mwari mumwe chete, asi Mwari mumwe chete ni Mwari Baba, Mwari Mwanakomana naMwari Mweya Mutsvene. Ndo matsananguro ainoitwa nemakristu mazhinji, kandi machechisi mazhinji ndokunzwisisa kwaanoita. Uye futi zvakare vachitsanangura vanoendera mberi vachiti vana Mwari vose ava vari vatatu vakaenzana. Nemamwe manzwi inzwi rinovanoshandisa kazhinji muchirungu rinonzi they are co-eternal. Uye futi zvakare rinonzi futi zvakare vana Mwari hapana akatangira mumwe, hapana akabereka mumweni. Uye futi saka inzwi futi ravanoshandisa rinonzi they are co-eternal. Then wotsanangura futi zvakare vachiti vana Mwari ava vanoziva zvinhu zvose. Nemamwe manzwi vanonge vachitsanangura inzwi rekuti omniscient kana kuti all knowing, vanoziva zvose kuedza zvakamboitika kumashure kana kuti zvichazoitika kumberi. Uye futi zvakare vanonzi vane masimba ose. Nemamwe manzwi vanonzi vari omnipotent. Ndo matsananguro azvinoitwa, asi anonzi ndiMwari mumwe chete. Asi Mwari mumwe chete kana vachinge vakumutsanangura anonzi ndiMwari Baba, ndiMwari Mwanakomana, ndiMwari futi zvakare Mweya Mutsvene. Sezvo ndambotsanangura kuti vanonzi vakaenzana kana kuti they are co-equal, and also vanonzi vari co-eternal, which means hapana mukuru kana mudiki kune mumweni. Uye futi zvakare hapana akazvara mumwe. Uye futi zvakare zvinonzi wese vari omniscient kana vari all knowing, vanoziva zvinhu zvose. Uye futi zvakare vane masimba ose. Saka ndo matsananguro anoita Trinity kunzi ndo Mwari ariko. So zvatinoti tiite mukati mezuva ranhasi ndezvekuti tinzwe kuti bhaibheri rinomboti kudini maringe nemaonero aya, kana maringe nedzidziso iyi yekuti Mwari anoumbuka nevana Mwari vatatu, anova Mwari Baba, Mwari Mwanakomana naMwari Mweya Mutsvene. Bhaibheri rinomboti kudini, kandi ndopi Mwari watinowana kubva mushoko raMwari. Ndopfungwa yedu tibate nezve. But before tisati tapinda muchidzidzo ichocho, tisati tatanga kuvhura mavhesi achatiratidza kandi tinzwawo zvakare bhaibheri rinobudisa pfungwa iri richiona sei. Tisati taita izvozvozvo tichada kuti titange tamboverenga mavhesi maviri anotibatsira. Mavhesi aya ndeeyambiro kandi ndechenjedzo achatibatsira kuti even mune ramangwana tidzidze kuzoverengera shoko tega, tisadhipende kana kuti tisarambe tichingoti zvese zvatanzwa kubva kumafundisi kana kuti zvese zvinodzidzwa nechechi yedu ndizvo zvechokwadi. Munhu anofanira kuwana nguva yake yekuzviverengera ega, nekuti vaprofita vezhinji kana kuti vanozviti tinoparidza mapasita mazhinji vanotaura zvisiriso zvisiri magwaro. Dzimwe nguva vanozvitaura kuti wawane fevha yenyu kana kuti vanozvitaura nemhaka yekuti ndo zvinodikanwa nechechi yavari kuparidza vanhu. So mavhesi redu rekutanga rinobva kuna Wakorinde wechipiri chapter 11 pavhesi ya 3. Saka ndine bhebheri rangu panapa ranichange ndichiverenga reshona charenga panapa, then
tichizobatsirana kunzwa kuti Paul ari kunyora kuti chini. So panapa tichirenga kuna vakorinto wechipiri chapter 11 pavhesi ya3 nevhesi 4 navhesi ya13 to vhesi 14. So panapa iri kuti pavhesi ya3 ngatinzwei: asi ndinotya kuti senyoka yakanyengera Evha namano ayo, zvimwe saizvozvo ndangariro dzenyu dzingasvibiswa, dzitsauke pakururama nokuchena kwomwoyo kuri muna Kristu. Nokuti kana mumwe uchiuya unoparidza mumwe Jesu watisina kumboparidzezvo, kana zvimwe kugamuchira mumwe mweya wamusina kumbogamuchira, kana ivhangeri yamusina kumbotenda, zvino momuitira mwoyo murefu kwazvo. So panapa pfungwa riri kwedzobudiswa ari kuti sekufurirwa kwakaitwa Evha, ndinotyawo futi zvakare kuti munogona kutsauswa kubva pakururama kwenyu kuri muna Kristu Jesu. Zvikanzi nokuti mumwe munhu unokwanisa kuuya okuparidzirai futi zvakare mumwe neJesu watisina kumbobvira tambokuparidzirai imi, kana kuti mogamuchira kana kudzidziswa nezvemumwe mweya watisina kumbobvira tambogamuchira kana kumbotaura nezvawo, kana kuti munopiwa imwe ivhangeri yatisina kana kumbobvira tambotaura nezvayo. Saka zvachida kuti tiite mukati mezuva ranhasi ndezvekuti tinzwe kuti Jesu watinodzidziswa nezvake netrinity, kana kuti mweya mutsvene watinodzidziswa nezvake, kana kuti ivhangeri iri, kana kuti doctrine irororo, dzidziso iyi ndiyo here dzidziso yakadzidziswa nana Pauro? Ndiyo here dzidziso yatinowana foundation yachona kubva mukati meshoko raMwari? Saka ndo zvado tibate nezvazvo. Saka iye zvine zvatichaita ndo vhesi redu yekutanga. Penembira tingoverenga mamwe mavhesisi maviri ari pasame chapter 11 chatangira pavhesi ya30. Inoti, nokuti vakadaro vapostora wenhema, vanobata nokunyengera, vanozvichandura vachizviita vapostora vaKristu. Naizvozvo hazvishamisi, nokuti kunyange naSataniwo unozvichandura achizviita somutumwa wechiedza. Saka nemamwe manzwi epfungwa yatiri kuwana panapa ndeyekuti tinofanira kuchenjera kuti tisangoti zvese zvadzidziswa nemunhu tobva tangozvigamuchira. Nemhaka kuti waprofita wenhema, kana kuti waparidzi wenhema, kana kuti vanozviti kuti vapostora wenhema vazhinji, hanzi sezvavanga vambori pangwani vachawawo futi panguva yenyu vachidzidzisa vanhu kana kuti vachiedza kutsausa vanhu. Saka ndopfungwa yari kwese. Saka mavhesi ataverenga yandechenjedzo kuti tigare takaziva kuti ivhangeri yatiri kudzidziswa, Jesu watiri kuparidziwa nezvake, uyu mweya mutsvene watiri kuparidziwa nezvake, ndiye here watinowana mushoko raMwari? So ndopfungwa iripo. Saka mavhesi echenjedzo kuti munhu anofanira kutora mutoro uyu ozvitora iye ouisa outakura iye pachake, kuti anofanira kuwana nguva yekuzvitsvagira ega kuti bhaibheri rinoti kudini, ozvitsvagira ega kuburikidza nekunamata Mwari anonga achimusarurira kuburikidza nemweya wake kuti anzwisise kuti shoko raMwari rinoti kudini maringe nenyaya iyi. Then vhesi redu rechipiri riyambiro futi zvakare rinobva kuna Peter wechipiri, kana kuti 2 Petro chapter 2 vhesi ya1 navhesi ya2. Inoti, asi kwakanga kuna waprofita wenhema pakati pewanhu, sezvawachavapo pakati penyuwo vadzidzisi venhema, vachipinza pakawanda dzidziso dzakatsauka dzinoparadza, vachiramba naiye tenzi vakavatenga, vachizviwisira kuparadzwa kunokurumidza. Vazhinji vachatera utera hwavo, nokuda kwavo nzira yezvokwadi ichazvidzwa. Saka nemamwe manzwi tiri kunzwa futi zvakare chenjedzo yatiri kupiwa kunzi tinofanira kungwarira nemhaka yekuti kune vanhu vadzidzisi wenhema vachauya vachipinza dzidziso dzenhema idzi nenzira yakawanzika, sezvatsanangura vanzi pakati pevanhu, sezvavachapo pakati penyu sezvavachapo pakati penyuwo vadzidzisi wenhema vachipinza pakawanda dzidziso dzakatsauka dzinoparadza. Saka nemamwe manzwi sezvandatsanangura kuti kunyange uchipinda chechipi, ngatisauimbe nevadzidzisi vedu, asi ngatiimbe neshoko raMwari, ngatiimbe naMwari, kwete nezvinotaurwa nevadzidzisi, kana kuti kwete nezvinotendwa nechechi yedu, asi ngatitende zvinotaurwa neshoko raMwari. Saka nyaya yedu tione panapa ndeyekuti dzidziso yetrinity iyi idzidziso dzevanhu here, kana kuti idzidziso dzatinowana mukati meshoko raMwari? Saka tine mavhesisi achida kuti tiverenge akati wandei achange achitibuditsira nyaya iyi pachena, kuti bhaibheri rinombotsanangurawo sei, kana kuti ndezvipi zvatinodzidza kubva mubhaibheri, kuti tinawo naMwari wangani, watatu here, vanova Mwari mumwe chete, kana kuti Mwari ndemumwe chete. Ndofunga kuti tibate nezvayo.
So panguva inoyi ndinokumbira kuti tose kana paine zvatakanga takambodzibata kana zvatakanga takambodzidza kumashure tombozviisa parutivi, tombonzwa kuti shoko raMwari riri kumboti kudini. Kana paine mamwe maquestions anokwanisa kuzobuda after muchidzidzo ichi atinonga takundikana kuti tikavhe panguva inoyi, tichazomakavha futi zvakare muchidzidzo chinotevera. So vhesi redu rekutanga richatiratidza kana kuti mavhesi acho atakuda kuverenga achangotiratidza kuti zvechokwadi isusu Mwari watinonamata ndokupi uye wana Mwari wangani watinofanira kunamata. So vhesi redu rekutanga rinobva iro kuna John chapter 17 vhesi ndeya3. John chapter 17 vhesi ya3 panapa iri kuti upenyu husingaperi ndihwo kuti vakuzivei imi Mwari uri woga wazvokwadi naJesu Kristu wamakatuma. So panapa mukaverenga nyaya iyi John chapter 17 munamato waKristu, mukaverenga vhesi 1 inobva kuti Jesu wakataura izvozvi akatarira kudenga akati, Baba, nguva yasvika, kudzai mwanakomana wenyu kuti mwanakomana wenyu akukudzei imi. Saka Kristu paari kunamata ari kuti Baba, ari kunamata kuna Baba. Then ari pavhesi 3 ari pakukontinya chinamata kuna Baba ari kubva ati upenyu husingaperi ndihwo uhu kuti vakuzivei imi ani Baba handitika kuti akuzivei imi handitika Mwari uri woga wazvokwadi. Nechirungu unovhura kuti to know thee the only true God handitika obva azoendera mberi zvikanzi naJesu Kristu uyo wamakadini uyo wamakatuma. Saka nemamwe manzwi according nezvatadzidza kana kuti maererano nezvatanzwa pana paKristu achitaura ari kuti kunongowana Mwari mumwe woga anova mumwe chete. Uyu Mwari uyu ndiBaba waari kunamata kwaari. Saka Kristu abva aendera mberi kunyatsoti zvibva zvabuda pachena kuti Kristu haasiri iye Mwari woga ari kutaura nezvake. Abva ati pamunamato wake zvikanzi naJesu Kristu uyo wamakatuma, achizvitaura iye pachake. Saka Kristu ari kuti ini ndiri Jesu Kristu uyo wamakatuma ende imimi muri Baba. Ende tese tinoziva kuti Baba vari kunonzwa ndiBaba waKristu uye futi zvakare ndiBaba wedu neimwe nzira. Saka panapa tiri kunzwa kunzi Kristu ari kunamata kuna Baba wake handitika ende ari kuti kuna Baba wake ndimi moga Mwari woga. Sezvo ndatsanangura inzwi rekuti woga rakanyorwa panapa muchishona nemamwe manzwi rekubva rabudisa pachena kuti kana ari iye oga hapana futi mumwe anofanira kunge aripo kusiya kwake ega. Saka nekuda kwepfungwa yatanzwa panapa yatonangowana Kristu kunongowana Mwari mumwe chete ndiye Mwari woga anova Baba wedu wari kupi wari kumusoro kudenga. Ndowega patanzwa tsanangura nezvavo kunzi ndo Baba kana kuti ndiwo Mwari watanzwa nezvavo. Then ngativerenge futi rimwe vhesi rechipiri riri kuna Efeso chapter 4 pavhesi ya4 kusvika pavhesi ya6 tinzwa kuti rinoti kudini. Panapa pavhesi pavhesi ya4 rinoti kuno muviri mumwe nomweya mumwe sezvamakadanwa mutariro imwe yokudanwa kwenyu, Ishe mumwe nokutenda kumwe norubhabhatidzo rumwe, naMwari mumwe naBaba vavose uri pamusoro pavose unobata vose uri mukati mavose. So pfungwa yedu tinyanyobata nezvairi rutangira pavhesi ya6 nenyaya yekuti ndopatoda kuti tinzwisise nyaya yedu yakubata nezvairi. But panapa iri kuzonzi naMwari mumwe naBaba wavose. Rechirungu rinovhara ranyatsa kubudisa pachena kuti Mwari mumwe uyu ndiye Baba wavose. Rinovhara kuti and one God the Father of all. Nemamwe manzwi pfungwa inonge ichiedza kubudiswa ndeyekuti kunongowana Mwari mumwe chete sezvo sezvakungona Ishe mumwe chete anova Jesu Kristu ndeka uye futi zvakare kungone mweya mumwe kune rubhabhatidzo rumwe handitika. Saka uye futi zvakare kune tariro imwe. Saka robva atsanangura pamusoro kunongowawo futi naMwari mumwe uye Mwari mumwe uyu ndiye Baba wavose handitika. Saka nemamwe manzwi tiri kuti Baba uyu anova Mwari mumwe chete haana baba, ndiye ega Baba wavose kusanganisira naKristu, because Kristu paakambonamata patanzwa kuvhesa tavenga kuna John 17 anga achitonamata kuna Baba uyu, which means uyu ndibaba wake uye futi zvakare ndibaba futi wezvisvika zvimwe zvose. Saka nemamwe manzwi ndiye oga ari kunzi panapa naMwari mumwe achitaurwa kunzi Mwari mumwe uyu ndiwo Baba wavose. Saka according nepfungwa yatava izvozvi maererano nepfungwa yatamboonayo taona kuti kunongowana Mwari mumwe chete ende Mwari uyu mumwe chete ndiani? NdiBaba wari kumusoro kudenga. Tichazobata pasecond lesson kuti Jesu ndiMwari here.
ndochidzidzo chachizobata pasecond lesson. Handisikwanisa iye zvinezvizvi tombobata nyaya yekuti bhaibheri parinotsanangura kuti timbona vanamwari wangani kana kuti mwari webhaibheri tinonga tichitaura hani. Asi nepfungwa nemavhesis mawiri atambofanira kubata izvozvi taona kuti kurikurirwa munhu mumwe, kurikurirwa mumwe chete anova baba vari kumusoro kudenga. Ndo baba wavo vose uye futi zvakare ndo baba wazvokwadi, ndo mwari mumwe chete nemavhesis ataverenga 2. So takuda futi kuenderera mberi tichionenga futi mamwe mavhesi tichinzwa kuti anoti kudini pamusoro penyaya yeidentity yaMwari, kuti Mwari uyu ndoupi, amborani. Wani chekutanga pamavhesi aitaona kuti ndi mumwe chete uye angori baba woga chete zvakare. So tichiverenga futi zvakare kuna vakorinde yokutanga chapter ya 8 vhesi ya 6. Ndichiverenga pana pabhaibheri rangu vakorinde yokutanga chapter 8 vhesi ya 6. Iri vhesi tsanangura zvikanzi, asi isu tinongowana Mwari mumwe bedzi, ndiwo baba, zvinhu zvose zvinobva kwaari, nesu tiripo nokuda kwake, uye Ishe mumwe Jesu Kristu, zvinhu zvose zviripo naye nesu tiripo naye. Paul panapa abva abudisa futi zvakare pfungwa iyi pachena achibva ati asi isu tinongowana Mwari mumwe bedzi. Handiti kabva aenda kunotsanangura kuti baba uyu mumwe bedzi wandotsanangura nezvake ndopi, zvikanzi ndiwo baba. Saka according nemavhesis ataverenga iri nera rechi3 rese ese ataverenga ari kungobudisa pamusoro pekuti kunongowana Mwari mumwe chete, one, ende Mwari uyu mumwe chete ndiwo baba bedzi, hakuna futi zvakare mumweni, kungorina baba ndowega. Ndozvipfungwa iri kuedza kutsanangura panapanapo. Kendidzokorodze futi iri kuti asi isu tinongowana Mwari mumwe bedzi, ndiwo baba. Zvikanzi panapa achibvaenderera mberi futi zvakare zvanzi zvinhu zvose zvinobva kwaari. Saka zvinhu zvose chekutanga chataona ndechekuti according nebhuku rataverenga kuna Efeso 4 vhesi ya 6 ratsanangura zvikanzi ndo baba wavose. Nechirungu unobva kuti he is the father of all. Handitika kunoku kwataverenga kuno kuna first kuna vakorinde vekutanga kuno kurubva atsanangura kuti pane pfungwa yakakosha yarabudisa inoti zvinhu zvose zvinobva kwaari. Nemamwe manzwi kana taakutaura pamusoro being iri pamusoro pema-intelligent beings ese kunonguva ari mumwe chete anova baba, ndiye ari pamusoro pavose. Uye futi zvakare zvinhu zvose zvinobva kwaari, ndo anova tsime rezvinhu zvose. Nemamwe manzwi kana ariwo tsime rezvinhu zvose haana mawambo, haana akamubereka, haana waanoti baba kwaari, kana kuti waanoti ari pamusoro pake, ndiye ari pamusoro pavose, ndiye baba vavose, ndiye tsime rezvinhu zvose. Kunyange naKristu tichazobata pachidzidzo chinotevera anonzi mwanakomana waMwari, which means akabva kuna Mwari, mwana waMwari, akaberekwa naMwari. Saka ndiye baba vavose, uye futi zvakare ndiye tsime roupenyu, kunyange neuri muna Kristu, kunyange neupenyu isusu watinawo. Baba ndo muridzi wechinyi wezvinhu zvose zvataona panapa ndo patsanangura chinzi ndo zvinhu zvose zvinobva kwaari, zvikanzi nesu tiripo nokuda kwake. Obva atsanangura achienda futi mberi zvikanzi uye kuna Ishe mumwe Jesu Kristu, zvinhu zvose zviripo naye nesu tiripo naye. I think pati tichazobata panext time takubata pamusoro paKristu. Asi pfungwa yataona yakakosha ndekuti kunongowana Mwari mumwe bedzi, ende Mwari mumwe bedzi ndibaba. Muchaona kuti mavhesis aya ese ari matatu atawerenga haasi haawirirani nedzidziso yatinodzidziswa nayo yeTrinity. Aya anopikisa dzidziso inodzidziswa nevanhu nemakristu mazhinji eTrinity. Tichazonge futi zvakare takubata mamwe mavhesis anoshandiswa nemadzidziso azhinji kutsanangura kana kuti kudzidzisa dzidziso yeTrinity mune zvimwe zvidzidzo zviri pamberi zvotinge tichizobata. So rimwe vhesi futi zvakare richatibatsira kuti tinzwisise rinobva kuna Timothy wekutanga chapter 2 pavhesi ya 5. Timothy wekutanga chapter 2 pavhesi ndeya 5. Ngatinzwe futi zvakare kuti Paul paari kunyora tsamba yekuna Timothy ari kuti chinyi pamusoro paMwari, wanamwari wangani. Ngatinzwe chapter 2 pavhesi ya 5. Timothy wekutanga 2 vhesi 5 iri kubva iti panapa, nokuti kunongowana Mwari mumwe chete. Akudzokorodza futi zvakare, kunongowana Mwari mumwe chete,
handitika nomurevereri mumwe chetewo. Saka tokunzi pana Mwari mumwe chete nemurevereri futi mungani 1. Ndozvatanzwa panapa, mumwe chete handitika. Zvanzi pakati paMwari navanhu ndiye munhu Jesu Kristu. Saka panapa pazviri kunzi kuna Mwari mumwe chete, uye Mwari mumwe chete uyu ndiye anomira pakati. Mwari mumwe chete uyu handitika, kunowana Mwari mumwe chete nemumiririri mumwe chete. Ende mumiriri mumwe chete utanzwa kuti ndi Jesu Kristu. Ndiye ega anokwanisa kumira pakati paMwari mumwe chete watinayo newanhu, ende mumiriri wedu ndi Jesu Kristu. Saka nemamwe manzi tokuti Jesu Kristu haasi ari kunzi Mwari mumwe chete panapa. Ndozviri kutsanangura shoko riri kuti kuna Mwari mumwe chete nemumiririri mumwe chete. Mumiririri mumwe chete uyu haasi ari kunzi ndiye Mwari mumwe chete. Tese tinoziva kuti mumiririri mumwe chete mwanakomana waMwari mumwe chete, sezvachazobata edu kumberi pazviso zvinotevera. Saka nemamwe manzi kuti kungona Mwari mumwe chete, uye Mwari mumwe chete uyu ndi Baba nemumiririri mumwe chete. Saka hakuna wana Mwari 3, hakuna wana Mwari 4, 5, 6, 7. Kunyange wakawanda sei, kunongwana Mwari mumwe chete. Uye futi zvakare tine mumiriri mumwe chete anomira pakati pemunhu naMwari. Saka mavhesis futi zvakare ese atawerenga ari 4 ekutanga ari kubuditsa pachena kuti kunongwana Mwari mumwe chete, ende Mwari uyu mumwe chete ndi Baba woga wari kutsanangura wachinzi ndowega Mwari mumwe chete. Saka kana tichiti kungona Mwari mumwe chete, hatisi kureva kuti watatu, tureva kuti mumwe chete anova Baba. Ndozvinodzidziswa neshoko raMwari pana. Ende kana zvanzi bedzi kana kuti woga, kana nechirungu kuna John chapter 17 verse 3 rinoshandisa inzwi rekuti only. Inzwi rekuti only rinobvisa vamwewo, vangava vanhu kana kuti maangels, kana kuti anokwanisa kuva pati yaMwari, kunongova mumwe chete chete, ndi Mwari wega varipo. So ngatimboerenge futi zvakare. Pane vhesi rinoshandiswa nemaJuzi zvakanyanya, wainodaidza vachiti shema. Vanorishandisa kazhinji, raitodzidziswa munhu wese kuti aifanira kunge achiribata musoro, because tese tinoziva kuti maIsraelites vakanga vari pakati pemamwe marudzi vainamata zvifananidzo. Saka Mwari aida kuti vazikanwe kuti ndiwo vega Mwari, havangaenzaniswi kana kuti havasi pakati pezvimwe zvifananidzo, asi Mwari ava ndiwo vega Mwari wazvokwadi. So even muchaona futi zvakare, even pamutemo 10 Mwari anotsanangura futi zvakare kuti musava nevamwe Mwari vasi kunze kwangu. Kunze kwangu, iye ari kuzviti kunze kwangu ndiani? Haasi kuti kunze kwedu, asi ari kuti kunze kwangu. Iyeye ndiani watiri kubata nezvake? So ngatimbonzwei kuna Deuteronomy chapter 6 pavhesi ya4 tinzwe tinoti kudini. Pa6 pavhesi ya4 inonzi, chinzwa Israeri, Jehovha Mwari wedu ndiJehovha mumwe chete. Saka panapa zvokunzi chinzwa iwe Israeri. Isusu nhasi tisu Israeri yanhasi. Saka Mwari ari kuti chinzwa iwe Israeri, Jehovha Mwari wedu mumwe chete. Handitika. Saka Jehovha Mwari wedu ari kunzi mumwe chete, kwamwanobva kuti aiwa, kana achinzi Jehovha Mwari wedu mumwe chete, zvoreva kuti Mwari Baba, Mwari Mwanakomana, Mwari Mweya Mutsvene. Saka tisatenda kure, ngatimbonzwe Kristu kuti ainzwisisa sei vhesi iri, because Jesu akazoritora akazoenda kunokota vhesi iri kwatakuda kuerenga kunani kuna Maki. Tinzwa kuti akanzwisisa kuti Bhaibheri pari kuti Jehovha wedu mumwe chete ndiani. Saka ngatichiverenge tinzwa kuti ndiani, kuti ari kuumbwa nevana Mwari vatatu here, kana kuti iri kurevera mumwe chete anova Baba. Ngatinzwa kuti Kristu anoti kudini kuna Maki chapter 12 vhesi ya28 kusvika pa34. Mark chapter 12, mire ndidzokere kumashure yandasvika. Mark chapter 12 vhesi ya28 kusvika pa34. Ngatinzwe vhesi ya28. Zvino mumwe wavanyori akanga anzwa kutaurirana kwavo, achiziva kuti vakanga vapindura zvakanaka, vakauya akamubvunza akati, murayiro wokutanga payose ndoupiko? Panapa patikuona kuti mumwe wavanyori akanga anzwa, then akauya akanobvunza Kristu kuti murayiro wokumbotanga ndoupiko?
achida kunzoti Kristu anoti, then vhesi ya29 ngatinzoti Jesu anomupindura achiti chii. Vhesi ya29 hanzi Jesu akapindura akati, Jesu akapindura akati, wokutanga ndiwoyu, inzwa waIsraeri, Ishe Mwari wedu ndiye Ishe mumwe chete. Jesu abvaenda futi zvakare kunokota vhesi rataverenga nezvaro kunani, kuna Deuteronomy chapter 6 yatabata nezvayo pavhesi ya4. Zvikanzi abvaenda zvitsanangura, zvikanzi ipapo zvanzi Jesu akapindura akati, wokutanga ndiwoyu, inzwa iwe Israeri, Ishe Mwari wedu ndiye mumwe chete. Ndikasanga tichidzike kuzasi kusvika kuvhesi ya34 tinzwa kuti Kristu ari kureva nepari kuti ndiye mumwe chete. Vhesi ya34 hanzi ida Ishe Mwari wako nomwoyo wako wose, nomweya wako wose, nokufunga kwako kwose, nesimba rako rose. Wechipiri ndiwoyu, ida wokwako sezvaunozvida iwe. Hakuna murayiro mukuru kuna iyoyi. Zvino munyori akati kwaari, zvakanaka mudzidzisi, mareva zviro kwazvo kuti ndiye mumwe chete, hakuna mumwe kunze kwake. Nokumuda iye nomwoyo wose, nokufunga kwose, nesimba rose, nokuda wokwake sezvaanozvida iye, zvinopfuura zvikuru, zvipiriso zvose zvinopiswa chose nezvibayiro zvose. Zvino Jesu akati achiona kuti wapindura nokufunga, akati kwaari, hauzi kure noushe hwaMwari, kukasava nomumwe wakazotsanangura kubvunza chinhu. Saka nemamwe manzwi akodhi nenyaya yetanzwa panapa pe mire muchinzwe zvinotsanangura panapa. Zvikanzi munyori akati Kristu akabva atsanangura, akabva atsanangura kunongwana murayiro wekutanga ndokuti inzwa iwe Israeri, kunongwana Mwari mumwe chete handitika. Then panapa pavazotsanangura murayiro wechipiri, panapa uyu munhu anzwa kudaro akati zvakanaka mudzidzisi, apa mareva zvechokwadi. Zvikanzi kuti ndiye mumwe chete, kwete kuti ndiwo mumwe chete, ndiye mumwe chete, which means wairevera mumwe chete, anhu aMwari, anhu aBaba handitika. Then Kristu paakanzwa kuti ndo mhinduro yake, zvanzi achienda kwausi kure hausi kure nechokwadi. Saka nemamwe manzwi pfungwa yatiri kuona panapa, kana tichitsanangura kuti kunongwana Mwari mumwe chete, tinonga tichireva Baba wavari kumusoro kudenga. Ndo Baba watinodzidza nezvavo. Jesu dai murume uyu akati nekuti ndiwo mumwe chete, zvaisa ndiwo vari vatatu mumwe chete, zvaisa Jesu angadai akatomutsiura kuti anosva kutaura zvisizvo. Asi akatoti nekuti ndiye mumwe chete, nekuti wainzwisisa kuti kunongwana Mwari mumwe chete. Tese tinoziva futi zvakare kuti kunyange naKristu paaitonamata aitoti Mwari wangu mandisirei. Akati endei akati ndikuenda kuna Baba vangu naBaba venyu, naMwari wangu naMwari wenyu. Saka nemamwe manzwi tinotoziva kuti Kristu pfungwa yaitsanangura andeyekuti atoonawo Mwari wake, ene Mwari uyu ndoupi. Nekudzidza kwese kwataona mavhesisi ese ari kumusoro, taona futi zvakare ari kuriwa kuna Mwari. Saka nemamwe manzwi Bhaibheri rabudisa pachena kuti kunongwana Mwari mumwe chete weidi, Mwari wechokwadi, kunongwa mumwe chete. Ende taona futi zvakare kuti ndiwo Baba woga, hakuna futi zvakare mumwe munhu. Saka vana Mwari havasi watatu, asi kunongwana Mwari mumwe chete. Dai Trinity yakanga iri yechokwadi, dai dzidziso iyi yakanga iri yechokwadi, Bhaibheri ringadai rakanyatsa kuzvibuditsa pachena, risina kuwanza, rakatotsanangurofu. Dai kwai kutonewo mamwe mavhesi anozotsanangura achitoti kunongwana Mwari mumwe chete, asi Mwari mumwe chete uyu ndiBaba, Mwari Mwanakomana naMwari Mweya Mutsvene. Asi Bhaibheri rakabudisa pachena kunongwana Mwari mumwe chete, ende Mwari uyu ndiBaba handitika. Saka Mwari haana kuhwandisa identity yake mukati meshoko raMwari. Akabudisa pachena kuti kunongwa mumwe chete, achizvirevera iye Mwari pachake. Ndimwari vatinodzidza nezvake. Dai zvanga zvisina kudaro, Bhaibheri ringadai rakazvibudisa pachena kuti kunongwa Mwari mumwe chete. Uye futi zvakare ringadai rakashandisa mamwe manyorero akaita sekuti Mwari Mwanakomana kana kuti Mwari Mweya Mutsvene. Hakuna kwatinowana vhesi rimwe chete rinotsigira mutsaro unoti Mwari Mwanakomana kana kuti Mwari Mweya Mutsvene. Bhaibheri rese hapana panobudiswa pfungwa, asi Mwari watinotaurwa panongobudiswa pfungwa kunzonzi Mwari chinyi? Baba.
which means kunongwana Mwari mumwe chete anova Baba. Ndidika sezvo again ndoramba ndichiripita futi pfungwa iyi so that tive futi nechidokwa dokwa chekuda kunzwa chidzidzo chechipiri chachabata kuti Jesu ndiMwari here kana kuti haasi. Ndofunga ichatibata kungo Jesu amborani uye Mweya Mutsvene watombotsanangura nezvo chazozvibata futi pane zvimwe zvidzidzo zviri kumberi kuti Jesu Mweya Mutsvene umbori chinyi sezvo bhaibheri riri kungoti kuna Mwari mumwe chete ko Jesu ko Mweya Mutsvene chazozvibata pamberi apo. So in other words nemamwe manzi tiri kuti bhaibheri rinoreva zvariri kutaura ende zvariri kutotaura ndo zvarinoreva kuti kunongwana Mwari mumwe chete anova Baba. So harisi kuti vanamwari wedu chinyi vakawanda kana kuti vanamwari wedu i3 kana kuti vatatu vachizomba Mwari mumwe chete, asi riri kungobudisa pachena kuti kunongwanani naMwari mumwe chete. Saka nemamwe manzi mukupendera tokuti kunongwana Mwari mumwe chete vanova Baba voga naJesu Kristu mwanakomana wavo, uye futi zvakare sezvataona kuna vaEfeso chapter 4 kudzika kusvika pavhesi 6 yabudisa pfungwa yekuti kuna Mwari mumwe chete, Ishe mumwe chete nemweya mumwe chete. Handitika ende tese tinoziva kuti mweya mumwe chete uyu dzimwe nguva unokwanisa kunzi mweya waKristu kana kuti mweya waBaba. I think nichangoverenga vhesi rimwe chete rinotsigira pfungwa iyoyo tichibvirichira tichaona kuna vaRoma chapter 8 pavhesi 9 panapa iri kuti nokuti kufunga vaRoma chapter 8 pavhesi 9 imi hamuzi munyama asi mumweya, kana mweya waMwari uchigara zviro kwazvo mukati menyu. Asi kana munhu asina mweya waKristu haasi wake. Pfungwa yekutanga ndeyekuti bata svikana panapa nokuti hamuzi svikana panapa asi imi hamuzi munyama asi mumweya, kana mweya waMwari uchigara mukati menyu, bva paiswa full stop. Saka mweya uyu uri kunzi mweya waMwari, kwete Mwari Mweya Mutsvene kana kuti Mwari mweya, zviri kunzi mweya waMwari, which means mweya uyu ndewaMwari, hazviri kunzi mweya Mwari. Ndinovimba kuti muri kubata pfungwa yangu. Svikana panapa vaendera mberi aisa full stop. Svikana panapa asi kana musina mweya waKristu, wakunzi futi waKristu. Saka nemamwe manzwi Mweya Mutsvene unokwanisa kunzi mweya waMwari kana kuti mweya waKristu, uye futi zvakare Kristu anonzi mwanakomana waMwari. Handitika Baba ndo wega vatinoziva kuti ndo Baba vavose, ndo atanzwa kuna vaKorinto yekutanga chapter 8 verse 6 azonzi zvinhu zvose zvinobva kwaari. Handitika saka nemamwe manzwi tokuti kunongwana Mwari mumwe chete anowatsimire zvinhu zvose, anova futi Baba vavose, ndo ari kutsanangwa nazvo achizonzi ndiwo Baba. Saka nemamwe manzwi tiri kuti Trinity haina vhesi rinoitsigira. Mavhesi ose atawerenga panapa anopikisana nedzidziso yeTrinity. Ndinokushuvirai kuti muone futi zvakare chidzidzo chinotevera chachange chibata kuti Jesu amborani. Jesu amborani ndoinge kutibata nezvo tozobata zvimwe zvidzidzo zviri kumberi muine nguva yakanaka. Amen.